Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Zanupf yatuma mapurisa kubulawayo kuti anosunga gift up ostallos. Zviri kunzi ndiye akakondzeresa. Zidhara iri rinopenga guys. Riri ratuma mapurisa kuti anosunga gift ostallos. Zviri kunzi ndiye akakondzeresa pakarwiwa Zanupf, pakarwa Highlanders neDynamos pabhora. Mushure mekunge gift ostallos abuda akapfeka t-shirt yeHighlanders. Saka munongoziva mega timu yevarakashi haidi kuona vanhu vachifara, yakufungidzira kuti iye gift ostallos ndiye akakonzeresa. Zviri kunzi atombosungwa asi abuda, ende gift ostallos vachiona yane musoro unopisa, apost akanyora kuti iye we fear focal. Munongoziva mega ari kudedzera kuti hapana zvamunotiita timu yevarakashi, muda kuti tityisidzira. So handizivi guys zvinoti kudii, asi gift ostallos azviramba. Is it a crime here kuti munhu apfeke t-shirt yebhora yetimu yaanoda? Anoifarira zvake Highlanders but hazvirevi kuti ndiye akakonzeresa. Saka munongoziva mega Zanupf inotsvaga zvinhu zviri useless. Mukatarisa nejob scala akasungirwa nyaya yakaitika kunyatsime, zviri kunzi ndiye akakonzeresa kupiswa kwedzimba chichichi. Saka ndiyo nyaya yacho guys, handizivi kuti munoti kudii, nekuti Zanupf inongotsvaga zvimasili mistakes, zvinhu zvisina nebasa. Asi gift ostallos adedzera kuti hapana zvamunotiita isusu kunoku kubulawayo, tinokumhanyisai. Saka handizivi guys, because mapurisa ona azomuregedza zvake gift ostallos because aona kuti hapana nyaya apa. Munongoziva mega Zanupf, munoziva story yakaitika, makaona zvakaitika Highlanders ichirovana nemasupporters eDynamos, pakazodzima rava kuimba ngoma dzekuti ndiye akariga, chiwenga vakariga, Zanupf akariga, of which guys munongoziva mega it's not all about that, but problem neichitika ndeyekuti vanhu vakatsamwa, people are not happy, they are very angry nezviri kuitika muZimbabwe, kuti kana vachienda kunovhota, munongoziva mega kuti kuvhota malaini ari mumahombe sei, mozonzwa kuti Zanupf yariga. Thank you so much, don't forget to subscribe.